Zimbabwe mese even Joburg indogara around Joburg hakuna munhu anosona ngenini ndobva tatanga kusechwa sanja ndikaita paakaramba 1.2 takadzorera na mari dzedu ndikatora 200 changu ndikaipfinyira apa pakaomweka jinaka takatosechwa kwakati mapurisa vechikadzi nevechirume ndipandasechwa masocks kubviswa boots vachida mari akatondudza tanzi vazara panze apa vanouraya vanhu ndive mbanje vatoda mari hanzi mavashandisa imi machinda vachakuteerera vakakuuraya especially imi munhu wechirume. Anonzi Hatiperi mumze. Anonzi Hatiperi ndinomuziva. Anonzo ndiye akapenga. Aiwa inini inyaya yangoti uyeyo ari kuzikana social media Hatiperi. Dr. Vashoma vanomuziva bozi nasiri munhu wema social media. But kutanga nawo ndoda kuti Hatiperi one day achataura ndakapedzwa negomo. Yakasiyana neri kurwa navafana ava vari muZimbabwe vafana nababa Harare. Vafana na Michael Mandela vafana kakwandiri nokuti pamakore vafana plus pa music pacho. Makadi mhuri yeZimbabwe kudakara kana kuti kufara kusangana nemi pano pa Across the Border tiri mugore idzva ratakapiwa naShe 2026. Ndinovimba kuti munhu wese ane zvishuwiro kana kuti ane tarisiro yaari kutarisira kuti 2026 daenda achievha chakati. Ndinoti komborerwai ende kudai zvamunoshuwira zvazadziswa naMwari. Tisingapedzi nguva yedu ari pano Dumisani Mulambo Mafanise tauya nechirongwa chamunofarira chenguva nenguva Across the Border. Nhasi tine muenzi watinaye anoitwa iye David Gomo kana kuti Dr. D. Vamwe vanomuziva ari muimbi, vamwe vanomuziva ari musoni. Tasvika pano panzvimbo yatichada kunzwa nyaya yake nhoroondo yake. Saka natsai kutereresa kusvika kukupedzisira kwechirongwa kozi inogona kubatsira iwe kuti ungangove uri umwe munhu ane situation yakadaro unoda kubatsirika. Ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotwa ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga ari paitesa musika ndobva vato izirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. Baba tinofara kuva nemi muchirongwa chedu cheAcross the Border. Mhuri yeZimbabwe ingada kufara kuziva kuti nhasi tiri kutaura nani. Alright, makadi mukoma. Makadi mhuri yeZimbabwe nevese vari kunze kudiaspora uko. Ini ndoitwa Dr. D. Zita rebasa. Asi zita rangu rekuzvarwa charo ndonzi David Gomo. Ndizvozvo. So mukoma David Gomo vanobvepi kuZimbabwe? Okay, David Gomo murume akazvarirwa kuChinoi, ndiko kwandinobva kuChinoi. Asi originally I'm from Malawi, kunonzi kuNkata Bay, ndiri mutonga wekuMalawi. Asi kana ndiri kuZimbabwe by birth I'm a Zimbabwean, but I'm a Malawian by origin. Saka asi kukurira ndakakurira kuZimbabwe. Yes. Tichiri ipapo. Yes. Saka
Mati makazvarwa kuChinoi. Kuchinoi, ya, kuChinoi. Chinoi inozikanwa nichi? Chinoi guta riri kuChinoi riri muZimbabwe. Rinozikana kuti ndokwakatangira hondo yakazosunungura nyika yedu yeZimbabwe. Kwakatsakatikira vaiva munoti ma7 heroes. Ndokwakatangira hondo kuti izotekeshera nyika yese yeZimbabwe yakatangira kwedu kwatinobva isusu. Isusu tanga tisipo yedu muhondo tanga tichiri vana vadiki. Asi ndokwa yakatangira ndozvainozikana nayo. Ndiko futi kunobva vaimba vakaitwa na Simon Chimbetu angari kuChinoi ndokwa akatovigwa. Nekuti anobva kuside rekuChegutu but is regarded from Chinoi. And then kuna na Big Tembo, I don't know munovaziva anonzi Big Tembo akashaya zvakakatisiya. Kune mumwe wamazuvano anozikana nenyika yese anonzi First Farai, ana Romeo Gasa. Ndo nzvimbo imwe chete itimu rangu resereria. Itimu rangu resereria. Takakura tese ya. Nanzwa mechiti munonzi David Gomo. Yes, David Gomo. Mountain baba. Mountain. Tripa language imwe chete. Ndio chokwadi. So kuMalawi kuna na Gomo? No, kuMalawi hakuna Gomo. Inini the way I grew up ndakakurira kwa mai vangu. Kwa mai vangu. Saka kuChinoi kwandiri kutaura ndo ndakakurira ndo kwandakazvarwa. Mushure mekunge mai vangu na baba vangu vaita sei vatadza kuwirirana vakarambana. Then ndikanokurira kwa sekuru wangu kwana Gomo. Vanova ndivo vakazonditoresa birth certificate kuti ndizopuwa zita rekuti Gomo. Asi zita rekuti David ndakaripuwa navabereki vangu. Chokwadi. Right. Saka David Gomo akakura sei? Timbonzwa nhoroondo from kuchikoro, makuriro ake azopedza chikoro. Okay. Ozosvika papfungwa yekuti ndava kuenda mhiri kwemakomo. Mhiri kwemakomo. Hakusisiri kumhiri kwemakungwa kwemakomo ndizvozvo. Okay. David Gomo ndakazvarwa zvangu mugore ra1978 kuChinoi. Ndakakura 1 2 3 4 years. I think pa 4 years ndo pandikatanga kugara na sekuru wangu na mbuya wangu. Mushure sezvo ndamboreva kuti baba wangu na mai vangu vakanga vasiyana vatadza kuwirirana. So vakatadza kuwirirana ndikazviziva ndanga ndichiripo here. Saka ndagara na sekuru wangu ndakatanga kuenda kucreche kuChinoi paSalvation Army yanga iri creche pachechi yeSalvation Army. Kunonzi kuGadzema. Vanhu vakawanda vanokuziva kuGadzema. Ndo location yacho padhuze neparank yemuChinoi yemabhasi. Saka ndaenda kucreche kuya ndakabva ndazoenda sekuru wangu kumusha kwavo kuUrungwe kunonzi kana muzva town yedu inonzi Karoi. Asi kwandakakurira isusu kwedu kwainzi kuKetsanga, paKetsanga Primary School. Ndo pandikanotanga kuita grade 1 yangu kusvika ndapedza grade 7. Ndo kwandakadzidza ndiri kuchikoro. I think zvandaita ndandiri munhu aikwanisa kuita masports ese sezvakaita football, volleyball, traditional dance ndaimhanya. But the best thing that I was doing kuchikoro chinogadzikana nevanhu vese, it's music. Ndandiri muschool choir netraditional dance. Ndo maparticipation masports andai participate ndiri kuchikoro. Even in class I was not a very good student. I was not a star. Ndandisiri dofo ndandiri pakati nepakati. Saka ndanyora grade 7 yangu. Ndakapasa ndakabuda nemaunits angu anenge 9 units. Then sekuru vakabva vati kuchikoro munoziva kumusha. Tinoziva tese tinobva kuZimbabwe. Kuzvikoro zvekumusha makare kare kwaitofambwa. Kwaifambwa about I think 20 kilometers kuenda kuchikoro kubva pataigara. Of course primary school yanga iri padhuze. Takwanisa kufamba kubva kuchikoro kusvika kumba kuprimary about maybe let me say 15 minutes tasvika pamba. Asi secondary school it was very far, about 20 kilometers. Saka imagine uchibva kumba makusenseni unotodzoka futi kumba manheru unenge waneta uchida kuzoenda futi kuchikoro mangwana 5 days a week. It was a bit tough. Saka sekuru wangu inini vakanditanzi mukomana hatichada kuti udzidze kumusha chiuya kutown. Ndibva ndadzoka kutown kuChinoi ndagara kunonzi kuChitambo section. Vanhu vese vanondiziva vanoziva ndichigara kuChitambo section. Ndakatsvagirwa nzvimbo kuchikoro chinonzi Chemagamba. Chemagamba is just a nickname after those 7 heroes dzandambokudzai dzakatsakatika kwakatangira hondo. Chinonzi Chemagamba Secondary School, but the actual name is Chinoi High number 2.
ndo pandikanotanga my secondary level form 1 kusvika form 4. Saka ndiri pachikoro papa sport yandange ndakuda kuita ndandasiyana nezvemusic. Ndanda kumanya inonzi cross country, 10 kilometers, 20 kilometers. I was not good, but ndange nditoriwo mu top 10 pachikoro. Ndo masports andaita. Then mclass pekutanga form 1 zvanga zvichinetsa tata jero environment dzekumusha plus munongozokudzidziswa kunoita kumusha level racho rinenge riri pasi. Ndofunga masubject ese ndakatanga first term ndakatofoira, second ndakafoira, ndaingopasawo 1 2 3. But pandakanga ndachenjerawo manje ndapindwa nechitown ndane mafriends nokono time yacho yokumusha kwainetsa kwanga kusina matv. Saka tamtown takuona matv tangwara takudzidzawo takuita sei ndakatanga kuimprove awo. I think kutadza kwangu chikoro ipapo kokutanga yanga iri nyaya yekuti maybe tachiri nefear netown tatakurirawo kumusha maiziya. Saka tazongwarawo takatanga kupika kuchikoro. I think chinhu chainyanyondinetsa that time, subject yainyanyondinetsa, it was English. Even ndakatotarisa pakupedza kwandikazota chikoro form 4 English ndio ndikatopasawo neC. Mama subjects I was good. Vaiziziva pachemagamba kuti kubva form 2 kusvika form 4 prize yeagriculture yatorwa naDavid Gomo, anova ndiye unoyu Dr. D. Ndandiri good, ndo zvinhu zvandaida kutedza. Even ndapedza chikoro ndaida kutedza agriculture because mabhuku ese maprizes ese agriculture pa stream yangu inini tatine maclasses ema form 4 about kubva form 1 kusvika 7 kwakune maclasses anoita 7. Saka agriculture yanga iri yangu, you understand. Saka tichifamba nechikoro takadaro takazosvika pakuti kubva form 2 takanyora ZJC. Ameno imimi kana makainyora asi isusu kururi takanyora ZJC. Mazuva nakusisina I think pakutangira pa form 4 but isu takanyora ZJC ndofunga ndikatobuda nemasubjects angu ese akakwana 8 ndaita 8 subjects. As English it was a bit ndo yandainge ndanga ndisingafoire ndaitambira pa C ndikatoita B ndenge ndatoimprova but pa C papa ndo pandaita sei ndasingazoenda hangu kunana kumberi uko kuma D nekuma U ndasingasosvika hangu ikoko. Saka pa form 4 ndiri kuchikoro ndatitori one of the naughty boys mclass. Ndaidzidza the likes of Nixon Chikopo, Shadrack Batwell, Tonderai Butawo, my cousin brother. Anaradzai Chindewere, the late Fadzai Nau, vakawanda na Martin Baradza. Saka I used to like drawing sterek ne music. Mclass wise oti kana teacher pachinzi teacher wakati anakuya kulesson kuzo attend a lesson. Inini ndaitosumuka. Ndandine bhutsi yangu imwe yanga rakatingirwa nasekuru wangu, so yanga isina magrip pasi, yanga iri ine smooth heel. Saka ndaifarira Pansula. I think you know Pansula, ana Peter Tinet, ana Pen time yacho, ana Geli Mafura. Yaifarirwa sege music yekuZimbabwe. Saka I used to dance like Michael Jackson, moonwalk, tambo yachenda mashure. Saka classes would make noise. Yes. Headmaster vakauya kana kuti teacher akauya kuti what's going on man, otora ask David Gomo. Tobatwa ndorowa. Teacher kana muri quiet mclass, vanhu vaitenge vakutondiudza kuti ko uyai muchimboti rova kakadhanzi kagai. Ndarova kakadhanzi kagai. Class yakauya ndakarowa ndasuwa vanhu otanga kundiseka. You understand? Saka I was one of the naughty guys pachikoro zvangu, but not very naughty. Ndandiri naughty but ndichigona hangu mu class medu. Although kumba kwandaikurira kumba kwangu ana meguru wangu nana sekuru wangu vanga vasingade zvinhu zvakadaro. But munongoziva kuchikoro zvinhu zvinongoita sei? Zvinongoitikawo. Saka ndanyora form 4 yangu ndakatopasa. Asi pa form 4 apa ndakafoira English. Ndakabuda ne D. You understand? So ndakazoita rewrite zvangu, but kwese uku ndakatobuda zvakanaka. Zvinhu zvakaita sei? Zvakafamba zvakanaka. Pa time yandikapedza chikoro I think I struggled. Ndakatowana zvangu nzvimbo kuChinoya high school, ndakatoofwa zvakanzi because pa form 4 ndakatobuda nditori one of the ndandiri pa number 4 zvangu pa academics angu pa all those 7 classes. Ndantori the 4th person akapasa. Papa nevanhu vanga vari pa board ndichitoenda kunotora maresults angu ndakatosangana nevanhu vachindipiga vachitoti you did very well, muri pa number 4 doctor. And answer ndaunzi doctor ipapo David number 4 ndichitosvika ndichotora maresults angu ndakazofela hangu kukundikana kuno nekuda kwemari.
dzokubhadharwa form 5 to form 6 but ndanga ndatoofwa nzvimbo by then. So nekuda kwebackground sekuru wangu ashaya, mari dzadza kunetsa kuti sei dzadza kunetsa kuwana, saka ndakagara nditombotsvaga basa muChinoe. Ndakatomboda kutira kupinda kupolisi, kunopinda kuti nditi hangu mupurisa zvakaramba. Pane zvaingoitikawo spiritually maybe ndakatira futi kunopinda kuarmy, ndakakundikana nekuda kwezvinhu. I think later as time goes on ndakatozoona kuti zvimwe zvinhu zvanzviri spiritual. Ndakatora about 3 years ndirimo muChinoe, zvinhu zvisinganyatsobatana. Saka pane imwe issue yakaitika ndiri form 4 ndatowa kuda kunonyora exam yangu yeform 4. Taitanga exam naOctober. Issue inondisiririsa zvokuti nokuti chakaitika ndechekuti kwasara about 2 weeks sekuti tange kunyora. The other day ndakagara muclass ndakatanga kuona ndichitasa paboard ndasaona kuti pakanyorwa kuti teachers vavainyora. Ndandangoona malines white, maziso angu achitanga kubuda musodzi. That week iroro rese ndakatozitadzwa ndachikoro because even book ndaiti ndakatarisa pasi raito misodzi yanga yakudonhera pabhuku. Ndakuti ndakavhura soro rangu paine zvaitobuda chileya chaita kunge chafarasiso. Zvino ndakanda kutochema ndichitogara ndichitochema ndichitoti ndakutotadza kunyora chiform 4 papo ndasikanamati. Saka this other friend of mine anonzi Derek Madzore ndobva anditi you know what, enda kuclinic. Ndaenda kuclinic ndibva ndapuwa mushonga but maziso ano andasi anapora. Ndopakazonditi Sunday, are you free kuti tiende kuchurch? Ndobva ndabvuma Church Apostolic Faith Mission in Zimbabwe kuChinoe. Inova that time yanga iri pasi paPastor Ngulube, ndo wanga vari mufundisi wangu. Ndakaenda kuchechi zvikanzi pane vari kurwara uyai mutese munamatirwe. Tikatosumukawo tikatonamatirwa zvikanzi problem iri pai. Ndikavaexplainira zvikanzi Mwari atoita sei, atokuporesa. Handambozvibhilivha time yacho iyoyo. Ndatoenda kumba mangwana kuseni ndichimuka, ndakatomuka maziso angu akazara maranga. Vamwe vanoti mabori kwedu kuurungu kumakorekoreko. Saka ndikatoona ndatomuka ndaita sei, ndatopora, handichaita musodzi yeye. Saka kubva that time papapo ndakatanga kutonyatsona kuti saka Mwari ane simba, anoporesa. Ndakatanga kunamata ndiri pachechi ipapo iri paGadzema muChinoe Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. That was in 1995. Ndobva ndikapedza form 4 yangu. Kubva ipapo ndo chechi yandainamata kusvika pandikazita jene kuya kunoko kuZimbabwe. Saka ndiri pachechi ipapo ndo pastor pavakaona kuti okay ndane mwedzi yakawanda ndichita sei ndichinamata. Ndobva vataura kuti tine vese vanyowani mayouth ese toda kukuitirai group rekuimba rekuti muwane chinokunakidzaiwo pachechi, musazoti kuchechi kunoita sei kunobowa. Saka ndo pakatangwa group rekuimba rinozikana nevazhinji ravaindiziva naro pachechi rainzi Blessed Singers. AFM yese Mashonaland West, they used to know it. Even Pastor Charamba na Mai Charamba, they know me. Even nanhasi vanotondiziva neizvozvo nokuti vaiti vakauya kuChinoe Mashonaland West yese Curtain Raiser wavo vaivabatsira kunoimba kana vachimbozorora kana kuti vasati vatanga. Ndini David Gomo negroup rangu rainzi Blessed Singers. Saka asi munhu akandidzidzisa music vanova vakuzikana munyika yeZimbabwe Chief Chundu. Ipapo vaizikana vachinzi Mbasera, but ndo vava Chief Chundu iko zvinezvi mukatovaona ndo vanotozivana. Ndiye munhu akandidzidzisa music nokuti aiimba muchechi, ndainakirwa nemusic yavo, vakasvika pakundidzidzisa music Chief Chundu. Nanhasi ndovapa respect nokuatenda nokuti it's one of the things chandaa kuita chandichazotaura hangu yestory yangu kumberi about music. Saka ndaita saizvozvo, ndapedza chikoro ndadzoka zvekare paipo kuti basa raramba kuita sei kuwanika. Munongozo kana munhu usingazivi kuti mai vangu ipapo vanga vakatoshaya ndiri form 4 ndo pakatoshaya mai vangu. Baba vangu vanga vatoenda ndasingazivi kuti vari kunyika ipi kana kuti vari ipi kuti ndizive kuti ndovawana papi ndovatsvaga papi ndasingamboziva. Saka that time iyo ndakasangana nemahardships akawanda anenge achidawo vabereki, anodawo mai, anoda baba. Saka zvimwe zvacho zvaunofanira kunge uchidzidziswa nemubereki wako, zvimwe zvacho ndakanda kuzvidzidzisa ndega. Ndakutotanga ndakaitawo mistake, from that mistake ndakutoziva kuti zvazviitwe pasina munhu anogarisa pasi achikudzidzisa sababa, achikudzidzisa samai, achikupa rudo rwamai. Unongoziva kuti rudo rwamai kana kuti nerudo rwamai neni nani zvakatosiyana. Iroro it's something that I suffered.
ichinhu chakatondishotora muupenyu hwangu ichocho, chokuti chakazondiisa kushingirira kuti zvimwe zvinhu even vabereki vasipo unofanira kunge uchiita sei uchizvidzidzisa. Experience is the best teacher. Paunenge wakundikana mangwana unoziva kuti chakati achitwe. Saka chinova ndo chine pandikazopindawo muindustry yemusic ndine song ndichazoitaura pamberi yakandiinspire ndikanyora nelife yandikakura inonzi Chishuwo, iripo pa YouTube account yangu. Iyi song yekuti ukaiteerera kune vanhu vakakura nesituation yandikakura ndiri vanoinzwisisa. Iyi song inogona kutochemedza. I remember the other person ndichitesta hangu ndichitry akatochema ndikapesera ndadzima nekuti message yacho message yakadzika. Saka ndabva ipapo ndichirarama upenyu wakadaro ndo chinova chimwe chinhu chakazondipusha kuti ndizoita jeni yekuzoti ndiendewo kumhiri kwemakomo kwete kwemakungwa, kumhiri kwemakomo. Exactly. Asi ndiri ikoko I think ndakazotanga ndo mazuva aya epatikapedza chikoro kwangu kuine border gaze kuZimbabwe. Border gaze. Saka kana wanga usina munhu wanoziva kuti unopinda usina maconnections zvainoita futi kuti unoita se unoenda ikoko kuti unotorwa unotrainwa uchiborder gaze, because papa kunzi even kucollege kana usina certificate yechiborder gaze kucollege you not be taken. Saka ndio pandikazo remember I told you kuti ndaida kuenda kunoita agriculture. Saka pane chimwe chinhu chakazoitika I think ichocho ndimwari kana tuchinja nchiri mudzinza kana tumuropa rekwa baba wangu kana kuti kwa mai wangu, asi kokupesera ndakazoona kuti aiwa ndikwa baba. Chakazoitika ndechekuti tiri pachechi rimwe zuva pakauya principal wekuchinoi teachers college yanga isati ya university ichiri teachers college. Ndobva taura napastor achitotsvaga achiti tirikuda mayouth vakapasa kuchikoro but vasina zvavari kuita sei zvavari kuita. Kune macourses ari kuofwa anongobhadharawo mari shoma shoma, they can even afford by themselves. Vanenge vatadza church can pay for that. Ndobva tapiwa paper ranga rakalistwa macourses, paper ranga rakalistwa macourses. Saka papa ine imwe course yekusona but inini kuprimary kana kusekondari ndabvira ndamboita inonzi FF nanga ndisina. Saka ndo macourse. Saka ndakangofarira ndikati pane macourse aya mamwesa ndada, let me try this. Ndobva ndatonyora ndafila maforms zikanzi wakamboita ndikati handisati zikanzi saka uchazwa ndikati I'll try. Saka ndisingazivi kuti Mwari aitondikanda mune industry kana kuti mune chinhu chinova ndo chandikati chandikazvarirwa. Mwari aiziva kuti ndo chandikazvarirwa chekusona, asi kwete kusona kwemhando dzepasi, kusona kwepamusoro. Chinova ndo chimwe chinhu full time job rangu randoita sei randoita. I'm a fashion designer wemhando yepamusoro kwete wemhando dzepasi dziya. Fashion designer ndodressa ma-celebrities, ma-high profile people. Zvekuti kuZimbabwe nditori nechishuwo chekuti dream rangu rakaita come true. I would love one day to make a suit for our president kana to my ministers, but I had a dream shinzi you must make a suit for the president of Zimbabwe. Anditye, I'm bold enough ndinotoziva kuzviita, ndo basa rangu iri. For 25 years I've been doing this job. Kune vasingandizive muzizive kuti aiwa tina designer wemhando yepamusoro vari kunze kwenyika kwese uko, zvese zvamungade kuitirwa ndo basa rangu. Ndiri nyanzvi yepamusoro chaiyo. Saka izvi zvese zvakatangira ndatopedza form 4 zvinova ndo zvandikazombogara pasi ndikafunga kuti zvimwe zvinhu zvaunoronga muupenyu kana zvaunofunga mabudiro acho hazvisirizvo. Ndakazviona ipapa nekuti kuchikoro ndasingamboita FF ndaita hangu agriculture, but izvozvo agriculture pandikangopedza form 4 bva ndangosiya. Mwari ndibva nditi aiwa pinda mufield iyi, zvokuti pamwe dai ndisina kurwara nemaziso ndisina kuenda kuchechi kunonamatirwa paipai, pamwe ingadai sofuti ndisina kupinda mufield rekuita sei refashion designing, zvokuti ndingangoti inini ndakazvimiririra ndiri bold enough kutaura kuti muZimbabwe mese even Joburg indogara around Joburg hakuna munhu anosona kunge inini. Tingatoita makwikwa apa kana papi, inini ndotozvitaura ndakazvimirira kuti kuZimbabwe vese vanosona, inini ndiri pamusoro pavo. Anenge ada kuzviprova, everyone is free kuda kuzviprova. I can do anything. Saka ndabata certificate rangu ndapedza ndamboita ma-experience angu yekushanda muZimbabwe kuHarare, Bulawayo ndaita izvozvo. Ndofunga chinhu yese inozviziva kuti David Gomo basa rake nderei. Saka ndakurirasa pandikakurosa nchiya kunoku, ndakakurosawo nchiya kuno kuZimbabwe panga yakango zvinhu panga zviri pasi zvakaoma, tikati arege tinoshanda, tashanda. Nechimwe chinhu chakanga chiri pamwoyo pangu choti ndikanoshanda kunze kwenyika chandoda kunyanya kutanga kuita, toda kupusha music yangu.
because I had also the love of music. Pasikatangira kuchechi ndine group rangu radambokudzera yanzi Blessed Singers. I had that passion yekuti ndinge ndiri muimba nemukurumbira muZimbabwe. As because of my situations, tangoenge tiri pasi. Asi ndakashanda nemamusicians akawanda anotondiziva, ana Amos Maendere, Michael Maendere nawo, pana Michael Maendere vanodii kwatiri. Takakwesha mashoulders. Nafungisa izvo akawa pano. I used to share my stages now. Wana Diva Mafunga. Vese avo Charles Charamba, he knows myself, na Mai Charamba vanotondiziva personally. Saka music chinhu chachiri pamwe pangu. Ndauya kuno kuSouth Africa ndo zvinhu zviviri. Music ndo chinhu chandakauya ndikatirega ndanoshanda. Ndanoshanda ndoda kuenda pamusoro nemusic. Ndasvika kunoko ipapa by that time ndakanga ndaroora hangu kuZimbabwe. Ndaroora ndiri mumarriage yanga ndiri. Inova yakazova yaparara ndaisvika kupi ndasvika kuno kuSouth Africa. Nekuda kwekusawirirana kana kuti unongozova munhu mukaroorana unongosingazoti mumwe munhu ane mamissions ake iwe nemission yako. Zvinozongobuda chete. Ndofunga vanhu vazhinji vanoziva kuti kuSouth Africa uko mamarriages mazhinji akandengendeka. Nekuda kwekuti vanhu kana vauya kuSouth Africa mumwe anenge afungo zvake mumwe afungo zvake. Saka mumwe wangu akangofunga zvakafunga akaenda ono maendero akaita seakaita. Apapa I can say ndiri single but I'm not available. I'm taken. Mwari akandisanganisa neshamwari yangu yakanaka zvokuti yakandisanganisa nayo. Takatosvikawo pamastages nezvatiri kuda kuitawo pamberi apa. Saka kune vari kunze uko I'm single but I'm taken. I'm so sorry. Kana kune vanga vachitarisira kuti maybe doctor. Tichaona doctor. No, I'm taken. Yeah. So ndasangana nemadifficulties iwayo. Ndakasangana naakawanda. Tasvika kunoku munongozowo kunoku kune kushandwa kunoitwa kunoku. Nongwa kuti ukavha icho nechicho. Saka ndakatombosvika pandikazombodzikira pamusic ndamboita kunge ndamboikangano. Mambotaura behind the camera. Tisatabatidza makamera. Ndizvozvo. Mune rwendo imimi rwamakaita. All right. Kuenda kuMalawi mechizotsvaga baba venyu. Ndizvozvo baba. Mungatitsanangura here tichadzoka kumarriage dzenyu. Ndizvozvo. Tichadzoka music. Ndizvozvo. Tichadzoka mukusona imomo. Ndizvozvo. Tichitsanangura. Pari zvinezvi mungatitsanangura here chii chakaitika nenyaya yenyu yekuMalawi. All right. Thank you so much Mkoma. Tinokutendai Mwari akuitire zvakanaka. Chakaitika ndechekuti pandakauya kuno kuSouth Africa. I think ndine madifficulties andikasangana mamwe acho andikwanisa kuataura ndiri mumarriage uye munhau dzemushando mubasa mukushanda imomo. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika zvaunoona kuti no izvi hazvisi normal. Pane zvimwe matambudziko aunosangana nawo ekuti wega ukazvitraya unokwanisa kutadza kwasolva. Uenda kana uda unobatsirika somewhere zvotadzika. Zvokuomera wetanga kuita stress kana depression nokuda kwezvozvo. Saka pakukura kwedu taimbonzwawo nyaya dzakaita seidzodzo dzokuti munhu akakura asingazivi baba wake maybe anenge achidiwa kumusha kwababa vake. Saka ini ndichikura ndichimbosangana namai vangu vangu akaroorwawo zvavo samwe kwanga akaroorwawo. Saka ofichi ikoko ndaenda hangu apo neapo asi kukura ndaikura mumaoko ndiri mumakomana kwasekuru vangu. Saka ndakafunga nyaya dzakaita seidzodzo ndichinzwa kuti paakazotsvaga baba wake zvinhu zvakaita right zvakazodai. Saka nawo ndiri kunoku ini ndakafunga ndikati Mwari ndoda kuti ndiite jeni ndonotsvaka baba wangu. Saka ndandine maideas. Pandaiti ndakanovisitira mai vangu vaindudza kuti baba wako ndinenge vanobva kwakati. Ndakatsvaga maconnections. I think now iyo ndakatangira kuZimbabwe ndichiri kuZimbabwe zvinhu pazvaioma pandambokudzai kuti ndaitraya kuda unopinda kupolisi. Ndida unoita mupurisa zvichiramba kumasoja zvichiramba. Mabasa ari simbu zvaingoramba. Saka ndakatonyatsoona kuti zvinhu zvese zvanganda kuita zvokuenda kumhiri kwemakomo zveforce zvesimba zvenyama chaizvo. Asi waitoona kuti no pane zvimhinga mpinyi zvandiri kusangana nazvo. Mungave mumba, mungave mumabasa. You understand? Saka ndakazoronga jeni yekuenda South Africa, saved mari. Ndakakwanisa I think kuti ndiende kuMalawi straight. Ndakandatsvaga information. Ndakaudzwawo ndakasangana nemumwe muzukuru wangu wekuMalawi but wekure. Vazukuru vangu vazukuru vababa wangu wekure but achiziva kuti baba wangu anobva kwakati. Zita rababa wangu ndairiziva senemu yawo ndaita sei ndaiziva. Saka ndakaprepare mari ndakatoita mabudgets angu ndakatenga zvandikatenga ndakatofona ndakaenda kutofona nehama dzangu dzanziri kuMalawi. Saka pakufonana nawo kuna nhengi saka ndaitengera uyu chake taida ndaiafoda.
ndakatenga ndakaita jeni kuenda kuMalawi. Andauda kuenda nokuZimbabwe ndakakwira straight bus rinonzi Munorama kuPark Station. That was in musi 16 December 2017. Pane about, let me say, makore mangani 8 to 9 years. Ndakakwira bus straight kusvika kuMalawi. It was a good journey. Ndakasvika kuMalawi ndakamirirwa navanhu vakawanda vaiziva, vaitoziva kuti aiwa kuZimbabwe kune mwana wedu ariko kuZimbabwe. Ndakasvika ndakamirirwa. Ndakafara ana yangu, ndakarohwa nehana. Musi wandakaburuka bhazi ndakatopera simba, ndikati saka baba vangu vaitove nehama dzakadai. Okay. Ndakasvika tikaenda kumba. I think day iroro hakuna kurara. Wakazorara kuma3 kwakutochena vanhu vachifara. Nokuti ndakaendawo ndakatengawo magroceries akawanda. Hembe, vanhu vese, munhu wese aireceiva chaireceiva. Vanga vasinawo ndaita plan. Chingosheya nesa zvinhu zvanga zviripo. Ndakagara ikoko kuMalawi I think 1 month. Ndada kuti mwoyo wangu umboita sei? Umbozorora. Ndiite rest imwe inside rest yandaida. Yekuti vamwe vanhu vanotadza kuzvinzwisisa. But pane rest kuzorora kwandikanzwa kudzikama so. Nokuti ndandiri restless. Ndandine depression. I wanted to know kuti baba vangu vanobva papi. Even vakafa, because ndandanzwa vangu kuti vakafa havo kudhara 1994. But I wanted to see my people. Kwangu na tete wangu, kwangu wasara tete wangu. Mumuri ya baba wangu wanga vari 3, kwangu wasara tete wangu. Ndo vandikaona asi vanga vachembera zvavo. Everyone was happy to see me. Inini wacho ndandiri happy. Takagara ndikaenda kumakuva ndikanoratidzwa hama dzangu dzese dzakandisiya. Uye ndinhengi pakune makuva about 22 andikaona ipapo. Zvinova zviri zvinhu zvakandibata zvakandisiririsa. Baba mukuru vangu, asi baba vangu vanga vavigwa havo kuZimbabwe kuBulawayo. Ndokwa vakavigwa. Asi handina kukwanisa kusvika panzvimbo chaiyo. Asi kuMarinda kwavakavigwa ndokuziva. Ndakangodzwa kuti kwangu kuri kare, kwangu kusinawo mari dzekuti vanganzi vaisirwawo matombstone. Chino ndo chinhu chati change tichazoitawo zvedu mukukura kwedu as life goes on. Nokuti munhu wese hakuna baba, hakuna mubereki asingade tombstone. Saka zvinhu zvino, asi pandikasvika kuMalawi ndakafara. Ndaifunga kuti ndichaenda nogara 1 week, asi ndakatozogara 1 month. Saka chakazongetwa rimwe zuva ndakanga ndaendawo ndine zvinhu zvangu zvakanaka. Pakazongetwa conflict kakaitika nemwana wa bamukuru cousin yangu ikoko. Akandibira bag rangu raidhura. Time yacho ndakanga ndaritengawo kuTotal Sports. Unongoziva zvinhu zvekuTotal Sports zvinodhura. That time iroro bag raita 1000 rands. Ameno mazuva ano kuti unoita mari. Akatitora kanotenga mbanje. Saka ndakagumbuka. Ndobva ndaita kuramwa. Ndofunga ndaitoti ndakutombogara imwe week, asi zvakaitika zvinhu izvi kuseni. Saka ndaumirira achidzoka kuma3, ndobva abvuma kuti ndiyandibira. Saka ndakava nekugumbuka zvokuti ndakabva ndaramwa, ndobva ndatora bhegi. Mabhegi ndobva ndarongedza zvinhu zvangu. Ndobva ndati ndakuita sei? Ndakuenda. Saka ndakwira bhazi, ndakakwira remanheru, tikasvika muLilongwe kuseni mangwana. Saka mari manje ndandasara neshoma. Ndandasara neabout 600 rands. Yandada kuti ndidzoke straight. Passport ndandinayo zvese zvazviri right. 600 rands ndandatosara naye after ndabhatira bhazi rekuti ndisvike kuno. Ndo pandikapindana nejeni yandirwadza munzira ipapo kubva kuMalawi. Ndakwira bhazi makuseni Munorama rinouya kuJoburg. Rafamba bhazi. Tasvika paborder. Panonzi padedza. Border rinova riri kuMalawi neMozambique. On my way back to South Africa. I didn't want to go to Zimbabwe. Because my finances, I had just budgeted for Malawi journey. Saka, ndasvika paborder paya. Takanga tiri paqueue. Vanhu vese bhazi redu tiri paqueue. Ini ndandiri, I think the 30 person from last. Vamwe vese vadhindisa vaenda mubhazi. Tiri pakati ndada kusvika 10 yangu inini. Ndopakatanga kuoma journey yangu ipapo. Kwakasvika varungu vaibva kuMalawi. Vanga vari about 6. Saka vanga vaine mwana umwe chete airwara zviri serious. Zvataitiona munhu wese aitiona kuti ari kurwara. Tofunga angaita malaria. kuMalawi kune malaria. So ipapo ndo pakatanga pakandirwadza. Ndobva takumbirwa saka tokumbira varungu vadhindise mwana aende kuchipatara. Ndobva we opened the way for them. Ndobva vadhindisa. And they took time. Saka pakuita pavakatora time baba. Chipedza inini chinodhindisa nana mama tu vari kumashure vanga vari kumashure. Bhazi ranga ratosimuka. Tichitoona kuti bhazi about 100 meters. Bhazi ratase rasimuka.
kutoridza makodhi bhazi haratoenda ranga risina tirela makopolo inofamba baba bhazi rinofamba ndibva tahaya kombi apa inini mujini mangu muna ndine mari 200 rands yanga ndakapetera mukawo munge jini aka then zvimwe zvese tiri mubhazi zvakanzi mafoni siyai mubhazi zvese zviri very important nemari siyai because pane maguma pabhodha munobirwa saka tani nacho passport neticket nemari yanga ndinayo apa munyama wanga ndaita ndichibva kuMalawi ndakatanga kurwara ndakaita mota apa pawest panapa mota munoriziva hombe sana ndakapfeka majini ndatofamba ndakatopani ranga ripo but ndasina kuklipa bhozi ndairwadziwa tanga kurwara ndiri kurwara bhazi raenda then ini nana mama tu takaenda tikanotsvaga taxi driver taona taxi yake yanga iri nyowani Quantum vatati mukoma tasiwa nebhazi apo aitaura ndekumozambique aitaura Mozambique inside aitaura chinenge chisena asi chirungu havanzwe taingonzwa mawedzi echishona 11 inini ndandiri inini muZimbabwean namama vamwe muZimbabwean nevamwe sister Malawi zvikanzi bhazi ndoribata takumubvunza kuti imari haangatudze mari akati aiwa ndoribata ndozokudzai taita sei tabata bhazi Quantum baba yairohwa 160 achitombosvika kana 170 but bhazi irere takatanga tichariona kusvika bhazi raenda rabva radisappear bhazi kutoenda hamufana ramba akatsika mafuta eQuantum asi bhazi takafeila kuribata saka tichienda imari zvikanzi aiwa totaurana tasvika apa ndikutoona kuti jeni riri kutoreba hana yangu yakurova yakomplain apa tiri 3 mutaxi toita sei zvikanana mama mukoma vabvunze kuti mari tichazochajwa mari dzatisina you understand tikata shamwari misa taxi mbva misa taxi imari zvikanzi aiwa handei tikubatsirana saka takafunga kuti pamwe mwoyo wakaita sei wakanaka ndo pandikanyatsotanga kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakaita sei zvakanaka tasvika pane road block tabvunza bhazi zvikanzi bhazi raenda forget it hamuribata varamba vachirova taxi yeye vachienda vakadaro takasangana nemumwe munorurama aenda kuMalawi but aimisa mbva yamira tabvunza zvikanzi bhazi ramuri kuda imimika izvozvizvi pamwe rakutokurosa border iri kupinda muZimbabwe nyamapanda you understand raenda bhazi tabva tati kuna vakomana tasvika mutauni inonzi Tete that was my first time yekusvika kuMozambique ndakapinda ari manheru tichienda kuMalawi takudzoka kwanga kuma 4-5 hatakunetsana vakomana vamisa taxi tuda mari apo ini ndine 200 rand avana mama mumwe ane 400 mumwe I think ange ne 700 or whatever zvikanzi hatipei 3000 rands tabatanidza mari dzedu dzaisvika about 1.2 tabatanidza tese vavairamba zvikanzi tati 3000 rands apa vakutaura chegwe hamene chilanguage chekuMozambique hatichiziva haisi English Portuguese or whatever tanetsana takutopushana inini apa ndiri kurwara ndine mota pawest apa tapushana vakomana vabva sumudza taxi hatikuti akuendwa nawo kupi apa vabva vananga nekusango kwavainanga nako saka hatinoziva kuti okay road iyoyo yainozojoina neroad yaenda kumapurisa kwavo saka tasvika papolice station vapaka police station meya vapinda paka police station vabva vanotaura nabosi captain wemapurisa mukuru wacho haasi kutaura English language yati kutaura hatisi kuinzwa ndobva abvunza chii chiri kunetsa tikati haya mota tataso zvikanzi maZimbabwe munonetsa ipai munhu mari yake 3000 tikati hatina mari you understand hapana mari hapana ndobva tatanga kusechwa saka chandikaita paakaramba 1.2 takadzorerana mari dzedu ndikatora 200 changu ndikaipfinyira apa pakaomwe kejinaka takatosechwa kwakatouya mapurisa vechikadzi nevechirume ndibva ndasechwa masocks kubviswa boots vachida mari havana kuona mari zvikanzi mari tikati ndine passport nematiketi ana mama vakasechwa mahandbag akazunzwa pasi vakatorwa mari dzese pakasara pasina munhu ane mari mama vamwe ndovakazoita ndakandavigawo yangu hamene kuti wanga vaiviga papi vekuZimbabwe saka mari yanga nayo 200 yeye ndo yandikazoshandisa kubva pamapurisa asi pakaitika zvakaitika zvakandirovesa nehana tiri pamapurisa I think wanga kuma 6 tabva tavharirwa mumasales tavharirwa mumasales meya zvikanzi mari kana musina mari tiri kuvharirai motopika tikataiwa saka toita sei zvikanzi
pane two options. Either munosiya mapassport muenda kuZimbabwe, munotora mari dzevanhu muvapa mari, vabva varamba. Ndobva tatorerwa mapassport nani nakapteni wamapurisa mukuru weyo, zvikanzi chiendai munoita sei, munotora mari kuZimbabwe. Okay, tatorerwa mapassport, inini handisati ndambosita zvekujamba mabhodha izvi, ndakutorwa nehana kuti ndoita sei. Apa ndikuziva ndine mari. Saka papa nemumwe mupurisa aitaura chishona chaicho nechekuMozambique. Ndibva zvikanzi mukoma chii chiri kunetsa, ndibva ndamuexplainira nyaya. Zvikanzi hapana pavanonetsa, vanongonzwa ivavo vekwavo vari kuripota, nekuti mimi hamutauri chiPortuguese, saka mungamunzwiwa. Saka what happened is Mchinda yakabva ndita manje vakomana veTexa vari kudedzana, vari kufonerana, vari kuzara panze apa, ende vanhu vanouraya vanhu. Saka vari kutotaura kuti Mchinda yakabuda imomo, takatoita sei, takatomumirira nevakadzi vake, vanga vakunzi vakadzi vangu inini. Takatonzi ngatipe mari yakudhimanda wabva kwandiri. Apa tavharirwa muchiseo cheche. Ndobva Mchinda yanditi plan yamungaite mukoma, muteerera zvandiri kuda kukuudzai, ndiye munhu akatozondiponesa. Akatondudza tanzi vazara panze apa, vanouraya vanhu, ndive mbanje vari kutoda mari, hanzi mavashandisa imimi. Saka ari imomo mupurisa wayo, ndibva nditi mukoma, kumbirai kuti mudaenda kutoilet. Saka papa ine toilet, ndibva nditi mukaenda mutoilet mukadai pane dhoo riri kuko, munonojamba, mabuda kuseri kune jurori, kuseri mojamba motiza, because patime yamuchazovhurirwa kuma7 Machinda vachakuteerai vakakuurayai, especially imi munhu wechirume, vakadzi ava pamwe vanongonzwirwa tsitsi. Saka ndopakatanga hana yangu kurova, vandakumbira ndaenda toilet, zikanzi enda so toilet, vandaenda toilet. Saka ndapuwa direction nemumwe, ndofunga muZimbabwe nevamwe vakazoenda kugara muMozambique ari mupurisa. Vandajamba, chinojamba, zvikanzi mukangoona mapurisa kunze koko vanonetserawo mapassport munongotiza. Vandajamba, vandaita sei, andidirect angandiudza kuti mukasvika pamarobots akati muchaona mataxi anoenda kubhodha rekuZimbabwe. Saka ndasvika pabhodha rere, ndakati ndichisvika pamarobots paya, ndaona paine taxi yanga iri kupedzisira. Kwanga kwatosviba kuma7 7 but pajurawo ndiri murume asi ndairwadziwa, asi manje ndandakutya, ndanzi vakomana vanogona kukuurayai. Saka ndakatozozvemota izvi ndakatozozvinzwa, ndajamba, ndatopedza, ndatogara mutaxi, nekuti ndakatanga kusweta kuurayiwa. Chinova chiri ndicho chinhu changa ndisingatarisire ndichibva kumusha kuenda kwangu kumusha kwanga ndaenda kwangu kuenda kuendera makomborero kuti pamwe ndadzoka zvinhu zvangu zvinotanga kuita sei, zvinotanga kuvhurika. Saka ndajamba ndamutaxi, vabvunza mari yavakandichaja, I think tikaiconverta tikangoti vaichinja nemari dzavo dzekoko. I think ndakazosara ne50 which means ndakabhadhara 150 kubva ipapo pa30 kusvika kubhodha. Apa ndanda nenzara, ndandapedzera kubva ndadya patikakwira kulilongwe kuya tichisevha mari, nzara plus nyota. Saka vanhu ikoko vaitanzi mvura yekuMozambique musanu munoita malaria mukafa. Saka ndasvika paya patakasvika kuma10 dzemanheru. Ndasvika kuma10 dzemanheru zvikanzi manje bhodha raita seravhara, hapasina kukurusika kuenda kuZimbabwe. Saka ndibva ndati manje ndodii ndine 50 rand. Ndibva ndanooma maZimbabwe pazvimashops, vakomana vaitambawo mamseve ana Nicholas Zakaria. Ndibva ndavabvunza vakomana panorarika, zvikanzi hapane chiloji chakachipa. Ndibva ndaenda, takandofunga mari yandikabhadhara ipapo it was 30 rand. Ndibva ndasara ne20 rand, apa ndine nzara, apa ndikurwara. You understand? Saka panzara paipa ndibva ndati abeta ndinotenga chandikatenga pana pamvura yesikunwika vatisanwiwe, ndota malaria. Ndanotenga drink randikatenga, ndasara ndisina mari manje, empty pocket. Apa ndiri kurwara, apa mosquito ari kudya munhu mudhara. Handikanganwe jeni iyoyo baba, mosquito. Andamborara apa ndiri kurwara, apa ndofunga kuti manje mangwana ndojamba sebhodha, handisina passport, handisina mari. Saka ndiri ipapo ndakamuka na4 ndandatopepuka, ndambokwanisa kurara. Ndamuka ndibva ndatongozvidira mvura kuti ndinzwewo fresh, ndisina sipo kuti ndinzwewo kuti ndamunhu. Ndibva ndaenda pabhodha pagedhi, ndakumbira mupurisa weMozambique, varume vanoutsinye vaiva, aida mari yekuti ndikurosa apa, handina mari, handakana sendi 100 rand. Zvikanzi kana usina mari bva panapa. Saka ndaona maroiro avaita vamwe vaiva maguma vairohwa. Ndakatarisa ndikati Muchinda akandirova panapa ndikurwara, rega ndisaite izvo ndaramira. Pandanamata ndikati Mwari manje ndodii, handina hama yandozere kuMozambique, handisina foni, mafoni, hembe dzangu dzese nezvanga ndabva muMalawi nazvo zvaenda nebhasi. You understand? Saka ndiri ipapo pakasvika rimwe gonyeti rakasvika, raibva kuMalawi, maZalawi aya munovaziva, ndofunga nditakura kopa aya, torakasvika. Ndopa ndikazoona pachiburuka namama vatikanga tasiwa tese kubhodha uko kutuva, vatikanga tinawo mapurisa vaya.
patikaya taxi nawo kana muchiri kurangarira zvandambotaura mashure. Saka vekuZimbabwe ndo vakasvika vakati takasara ikoko tikatozorara pamapurisa but imimi ndimaitotsvago zvodai makabatwa machinda aya plus mapurisa anga kutokudai kuti matiza nyaya yenyu. Tikati alright hazvina mhaka. Saka mama enda kuvaudza ndikati mama manje inini handisina chandinacho. Zvikanzi manje mukoma kuti ndikusiyei panapa mwoyo wangu ururwadza because muri kurwara. Vanga vari mama ava vechikuru chavo. I think in the 50s. Ndichiri kurangarira zita ravo vanonzi mai Takudzwa. South Africa kunoku vanogara I think Krugersdorp ndokwavaigara. Vakatozomboya kumba ndadzoka tikavatenda. Saka ndasvika ikoko ndo vakazondibhadharira vakazondipa mari kuti ndibhadhare kujamba bhodhera kuMozambique ndichipinda muZimbabwe. Ndapinda muZimbabwe wakwenyu unotaurawo hauzotya. Ndakazotaura nemapurisa nemahome affairs magays ehome affairs ndikati ndakapinda musi wakati ndatorerwa passport nenyaya yakadai kuMozambique. Vakaenda mukombiyuta vakapanja vakaona zvisho ndakaita sei ndakakurusa ndichienda ndobva ndinyorera pasi ndobva ndatopasa. Mama vave ndo vakazofonera murume wavo vakati manje mukoma muri kurwara apa muna mari yekuti muende kuSouth Africa. Apa kuti ndiende kune hama kuZimbabwe ndisina chandinacho ndandisina mari plus initially journey yangu ndasingade kuenda noZimbabwe. It was a journey isinei kuvisita kuZimbabwe. Saka mama vabva vataura nemurume wavo vafonera handina mukoma panapa baba vane mwoyo wakanaka vakati auya navo kumba. Tikaenda kumba kwavo kwavaigara kudhuze nekubhindura ndo baba yavo vakazondisvina mota rere bhozi rakanga rachena manje ndakutadza kana kufamba ndo vakazondisvina mota irori yereya ndobva ndatozita zvakanaka. I think ndakagara ikoko kumba kwavo for 4 days nanhasi ndovatenda. Kuna vamwana vane mwoyo yakanaka. Dai rumwe munhu anongokusiya wakadaro. Nanhasi neniwo ndakatodzidza chidzidzo chokuti kunze uko kwana munhu ari mumatambudziko saigno mumwe wako unofanira kudzidza kuita sei kunzura tsitsi nokuti Mwari hauzoziva zvaachakuitira mangwana. So ndasvika ikoko kumba ikoko ndakapora ndo pandikazoita macontacts ekunoku ndo pandikazoita macontacts kuti nditaure navanhu vari kunoku kuti I'm stuck tumire mari kune kubasa. Ndakataura navo kubasa zvikanzi alright give us few days ndobva ndazotumirawo mari pamukuru ndobva ndikazoshandisa kudzoka kuno South Africa. Asi pakudzoka ndakatozita zvekujamba hangu handisida kunyeba nekuti kuti ndinotora passport handisina mari kuno kubasa nemhuri zvanzviriko. Dai mwoyo wangu watongo kuno kuti rega ndinotanga. It was now February kuti rega ndinotanga pandikaita sei pandikasira. Saka ipapo ndo jeni yakaita sei yakandirwadza zvekundirwadza zviyo kuMozambique. I experienced something apa ndairwara ndo pakarasikira passport yangu ipapo. Zvinhu ndakazodzoka ndikazotanga hangu pandikazotangira. Life goes on. Zvichienda zvakaenda zvakadaro. Asi apa makajamba sei basa? Hapana driver mumwewo wandikaonawo akazotaura kunzi aiwa uyai nawo mari tinayo kunoku. Ndakajamba bhodha nokuti taida kuti tigadzirise zvinhu zvifambe zvakanaka tidzoke kunoku tozonoita plan imwe yekuita sei yekuapply passport. Saka ndakasvika hangu zviri safe kunoku. Asi ndadzoka kunoku ndakarwara zvekurwara zvezvezve almost a week ndichirwara kutadza kumuka kana kufamba kana kuenda kupi. Ndakatozoenda kwadokta ndokwandikatozoenda ndikanozobayiwa inonzi chii ndikapiwa medication nemainjection emalaria asi I almost died. Ndikatozita munhu futi after a week kana kuti after 2 weeks ndadzoka kunoku. Ndabva uko ndichirwara ndasvika kunoku ndatanga kurwara. Asi ndadzoka kunoku hangu ndakatozoona kuti hapane zvinhu zvandaikonawo kuita. Ndofunga mablessings andikazonge ndaonawo kupi ndaenda kumusha kwababa wangu. Zvakazotanga kutoitika even kubasa zvinhu zvakatanga kuvhurika mumbawo. Ndofunga kubva ndawana ipapo ndakapedza ndakanga ndane makore about 9 ndisina mwana zvichiramba. Asi ndabva ikokoko ndo pakatozosvika ndofunga ndo pandikatozoita 2018 ndo pandikatozosvika pakuita sei pakuita mwana 2018. Asi pesa apa kumashure for 9 years zvairamba. Saka ndakaona kunge zvanga zvine chirevo chokuti maybe ndaidiwa kumba. Maybe ndaifanira kutanga kunotsika kumusha kuti zvimwe zvinhu zvemuupenyu zviite sei zvivhurike. Uyu anga ari mwana wokutanga ero? Iye asake mwana wangu wokutanga. Anga ari ndewechitatu. Ndikutaura muimba iyi yakanga iri formally kwanga ndiri formally married. Ndizvozvo. Imukufunga kwenyu mimi mukoma
kubva kwenyu kuMalawi makaita zvekubva nehasha kuti mudzoke kuuya kuSouth Africa. Ndizvozvo. Don't you think kuti ndo zvakacontribute or zvakatrigger kuti mufambe zvisina kujeka? Ndo mafungiro ndozoita izvozvo nekuti mukufamba mukubatsirwamo nemapasta pamwe wakatondudza kuti musi wasimuka wawaramwa iwoyo the late mbuya vangu mai wababa wangu. Remember ndakakudza ndakaenda kumakuva ndikanoratidza makuva. One of the graves was for my grandmother. Saka mumweya vanhu mumweya vaitanzi mbuya vako vaida kutaura newe, because I did not have an idea kuti zvii zvaitika kumusha, chii chakaitika kana kuti zviri kufamba sei. Saka ndinobvumirana nemi kuti maybe mahardships andikasangana nawo pajeni iyoyo akanga ine chekuita nezvinhu zviri spiritual zvokuti kune vaida kutaura neni muhope, nokuti ndakanga ndakazviplanira kuti week raitira ndaifanira kugara, ndakatodecide kugara a month and a week. Saka because of what happened ndakarama, nokuti baba wecousin yangu havana mbotura vakangotarisa mwana wavo asingazivi value yechinhu changu kuti changa chakamira sei. Saka ndasingazivi kuti nyaya iyi yaizotosimudzirawo mhepo mukati menzira. Saka ndotenderana nemi nemubvunzo wamandibvunza kuti maybe ndizvo zvakatriga chi kuzosvika kuno kuchirwara nekuzoita matambudziko andikasangana nawo munzira. Ndiri kutobva kunzwa ipapa pamechitaura zvekuti vaida kutaura nemi kuhope. Ndizvozvo. And I think kake chipiri mechitaura nyaya dzehope. Ndizvozvo. Mambotaura kuti I dream ndichinzi ndichapfekedza president. Ndizvozvo. Tingati here muri munhu anorotswa? Ya, ini ndiri munhu anorota. Nokuti zvandinorota kazhinji zvinoitika, kuti kazhinji yanguva dzese I'm a dreamer. Zvimwe zvinhu zvacho handitaure, ndotozowisha kuti pamwe dai ndataurira munhu kuti chakati ndakachirota. Asi like I said apa, shamwari yangu yandinayo yandikasangana nayo, ndakasanganiswa naMwari, anotozviziva kuti ava dokta vanorota. Ndakataura chakati chinotoitika. Zvakafani zvimbotipewo chimwe chete chamambo chemuri certain kuti muze ndakatomborota chakati chikabva chadaiso. Okay, zvakawanda. Zvakawandisa. Pane mumwe musi like first time yangu kusungwa muno muJoburg. Ndakatorota dziri hope ndichifamba so ndichibuda pamba ndakasangana like home affairs yaitsvaga vanhu. Saka ndakaedza kunzvenga kumberi chinobudikira njira mapurisa ndibva ndatobatwa. You understand? Saka musi uyo ndakaita jeni ndaenda kuJoburg. That was my first dream resort. Okay, zvandota zvinoitika. Ndakaitisana naro nemweya wangu ndikati enda ndibva ndaenda. Chinosvika kuJoburg kwekwe. First time yangu kusungwa, ndakasungwa. Muchisungirwa mapepa. Muchisungirwa mapepa. Remember I told you kuti ndakadzoka kuno kuti ndisina passport. Ndakasungirwa mapepa. Ndakatombogara mukati for 2 days. Ndikazobuda. Saka hope dzangu dzizhinji dzinoitika. Kune vanondiziva, kune vanhu vandokwanisa kutofonera kana kutodza hope ndarota zvakati be careful. Zvinhu izvozvo zvichitoitika. Tingati munonyanyorota ma-events ekuitika kwechakaipa here kana nezvakanaka? Inini ma-events andorota ndeyekuitika kwekuitika zvakanaka kana kuti nema-warnings kana kuti mamwe ane chekuita chokuporeswa kwevanhu. Mumwe munhu anogona kunge achirwara ndorotesa zvinhu zvakaita seizvozvo zvinova zvazvo zvinhu zviri spiritual. Vazhinji I think they know kana ndichitaura kudaro. You understand? Tichiri pa spiritual pamabvoto. Yes. Mataura kuti mimi kuchikoro mauda kunyora form 4. In fact mechinyora form 4. Ndizvozvo. Makatanga kungoona maline pabody maziso enyu obuda misodzi. Ndizvozvo. Mechita senge mune kaleya keningiri. Ndada kutoita bofu, in short if I can say. Ndada kutoita bofu maybe kuti nditadze kunyora nditadze kunyora exam dzangu dzandada kunyora dzeform 4. Saka zvingava zviri connected nekutsvaga baba venyu kana kuti ende zvimwe zvingoro spiritual? I think there I wasn't sure, but by now I'm sure kuti chii chaitika ndinoziva wangu. Zvimwe zvacho hazvikwanisi kutaurika. Asi chinhu chandotoziva kuti chii zvaitika panguva izvozvo zvemaziso. Asi zviri spiritual zvakababa wangu zvekunovatsvaga. Pane pandakatozorota twice vachindimhanyisa vaine hasha. Vachitonditeera ndikanojamba mujuraho ndichipinda muimba imwe, it was in a dream. Vachindimhanyisa vakatsama vachindibvunza kuti iwe kumba ukuzive here. Vamwe vangashamisika kuti sei ndakazoita jeni.
even kuna hama dzangu dzinototi sei wakazita Jeni usina kuvatudza. Zvanzi it was for my life sake. Pane zvinhu zvaitondirwadza zvokuti ukaudza mumwe munhu zviri kundirwadza zvakati anogona kusazvibhilivha, but zvinhu zvaindinetsa mulife mangu ndakatosvika pakuzvita ndega, you understand, kuti rega ndisolve nyaya iyi, because mai vangu, remember I told you, vanga vashaya, baba vangu vanga vakashaya kudhara, hapana munhu aikwanisa kundisolvera nyaya iyi. Ndaikwanisa kungozvimirira semunhurume kuti ndiite sei, yaifa yakaloda kwangu, dai ndakazvinetera. Asi ndadzoka ikoko sezvamuri kubvunza zviri spiritual, ndotoona kuti hangu my spiritual person, zvinhu zvangu zvandoita zvizhinji zvinoitika mulife mangu kuti ndisvike zvandiri nhasi. Kune njodzi dzandikapinda nadzo zvakawanda. Shamwari yangu yandambokudza inozviziva, my partner, kuti ndakapinda nadai asiriye pamwe ngadai ndakafa. Ndakasvika patime sekukudzai kwandakuita kuti tiri paspiritual point ipapo. Pamwe vanhu vangadobvunza kuti saka sei makadivorsa kana kuti pakaitika divorce nemarriage yanga muri. Pakaitika clash, I think of the giants, pakati pangu nemukadzi wanga ndinaye patime iyoyo. Ina was spiritual, yanga iri spiritual. But zvimwe zvinhu zvinoitika mukurarama muchandingadokudza vanhurume ndechekuti inini I was a talented person, kana kuti I'm a talented person, ndine zvipo zvangu zviviri. Kusona kwangu hakusiko kuchikoro, kusona kwangu muropa. Nokuti pandakaenda paJeni kuMalawi ndidzoke kumashure, sorry vateereri, ndidzoke kumashure ndaenda kuMalawi. Vanhu kuMalawi vakandibvunza kuti munoita basa rei mukoma, vamwe vachiti sekuru, vamwe vachiti mukoma, vamwe vachiti bhudhi, vamwe vachiti chichichi. Ndikati inini basa rangu chairo ndinosona zvembiri. Zvikanzi man, no wonder why unosona. Mune makore manga ndikawadza makore. Zvikanzi unoziva kuti sekuru wako, baba vako vekumashure, kusekuru kumashure vanga vari Taylor, aizikana nharaunda yakakura sei zvakaita Harare yese, ndiye munhu wanaita sei aisona. Saka I think chinhu chiri spiritual changa chagara chiri muropa. Nokuti ukatarisa masonero andoita kune vanondiziva inini, handisone zvinoita vamwe vanhu vamunoziva vanongosona, ini ndosona baba. Tinotocreata chinhu kuti wange chasikwa zvaita Mwari, zvaitwa naMwari kuti let there be a light, let there be what, ndo mabatiro andoita nini pabasa rangu. Saka ndirimo mumarriage muyame pakatanga kuita mafights aitika, kusvika takazosplita, takatadza kunzwanana nawo. Munongoziva muupenyu kune vanhu vasingatende, unogona kuona mumwe wako ari pasi, muchiwanana, mumwe ari pasi, muchibatsirana, muchikwira. Asi mumwe akazozona kuti maybe asvika palevel yaanoda, kana kuti kune zvaaitarisa zvandambokudzai kuti mukuroorana, izvi chinhu chanoda kudza vanhu vechirume, kuti mukuroorana kwange wawana shamwari yako yokuroorana nayo, makugara mese, iwe unogona kutadza kuziva mission, unogona kunge nemission yekuti toda kuvakaimba for life. Mumwe anenge ane mission dzake dzokuti tikasvika pakati inini zvangu zvaita ndobva ndazotopera zvakadaro. Nokuti maperero akaita marriage yangu, it was like a fiction, even myself I could not believe it. Chinova chinhu chakazondirova nestress. Ndakatozombosvika pamalevels ekudhakwa. Vanhu vazhinji vanondiziva kuSouth Africa vaitozvibvunza, doctor, what's wrong with you? Ndakasvika pakudhakwa, kana ndichiti kudhakwa everyday kuya kokuti ndandine pain ndichibvunza kuti what went wrong, what did I do wrong, pasina chawaita chakatadza. Spirituality manje ndakudzoka patime yespiritual papa, ndakandozvitsvaga ndiri munhu anamata, ndakatorota ndichitonzi usazvitsvage, don't try to maintain this, usaredze kunama, girazi raita sei rapwanyika. Tisusu vakuru vako tazvipwanya izvi nekuti zvanga zvisina benefit kwatiri, zvanga zvisina production kwatiri isusu. Kana chiti vakuru tutaura vanhu vakaenda kare, tichitaura panhau yemudzimu nekuita sei. Handisi kutaura kuti ndonamata mudzimu kana kudii, but zvirimo muchivanhu, tingazvirambe chivanhu chiriko. Saka ndingangoti marriage yangu imarriage yakapwanywa naMwari chaifu, takaipwanya nokuti imarriage yandishungurudza. Hapana chandaibuda nacho, chandaiti ichi ndaita, ndakaita makore ndiri marriage imomo, asi zvinhu zvangu zvasingavhuriki. Saka pandikabva kuMalawi hapana kuzoita makore akawanda, makore mashoma ndabva Malawi, ndo pakapwanyika marriage iyoyo. Saka ndakazosvika pakudhakwa, asi I just want to thank my partner. Ndiye munhu akatozopinda busy, you understand. Time yatikawanana iyoyo ndakatobvunza kuti ko munhu uyu sei ari kundibvuma ndakadai so, kana kuti ndakadai so ndichidhakwa ndakadai. Asi ini ndichizotaura izvozvi panguva yakaita kunge inoi, akazotaura akati aiwa imimi zvandaiona asiri izvo zvamaiona, maiona zviri pabhodhi yenyu, asi ndasingaone ndaiona future. Ndiye munhu akatozondisumudza kusvika pamalevels andiri nhasi.
takanga ndatombozorasa music, ndatomborasa even basa racho rekusona, ndatozvikanda uko zvese zvindiri frustrated nemarriage yakanga yapwanyika. I thought that was the end of the world, but this my partner, God must bless her, because akandisimudza, akandibata ruoko in times of need. Ndoziva kuti mazuvano madzimai mazhinji kana kuti vasikana vanoda zavanoti hanzi tinoda mbinga, vanhu vane zvinhu zvavo kudhara. But with this partner ndakatoona kuti partner is God sent, because akandiona ndisina, iye asina, takatanga kubuilda from scratch. Asi chinhu chaakazondiitira chakanaka mulife mangu chandoda kumutenda chakanyanya ndechemusic. Remember I told you kuZimbabwe vanondinoziva kuchinhu yes, I think muAFM I'm the first person kuita cassette, kurekoda kupinda mustudio. I'm the first person. Cassette rangu rainzi Inzwa, ndairekoda neyainzi Metro Studios, I think munoiziva. Asa meno kana ichiriko kana kuti yakazoita sei. Ndikabva ndambozvirasa zvemusic, ndikatama mavideos angu andikaisa maYouTube, hakuna munhu ainyatsomanejera music yangu ipapo. Meno kuti ndisandaenda mberi, mune mumwe question here, ndisandapinda munhau dzemusic tichienda mberi. Yeah, tichiri papapa ndaida kutobvunza hangu kuti saka mechiti kurota ndiri kuita sekuti tiri kuti dzokei, but ndiri panyaya imwe chete. Panapo chakaipa. Imimi muri munhu anenge chirota echibhilivha kupi? Because kurota spirit world yakakura. Yes. Kune vanobhilivha midzimu zvechivanhu, kune vanobhilivhawo zvekuti Mwari, Holy Spirit. Okay. Imimi tikakuisa ipapi? Okay, inini even mu music industry mangu anditika vanhu vanofana kunyatsonzwisa, let me ndizvipatsanure zvakanaka kuitira mangwana, nekuti mangwana vamwe vanozodzoka futi paconversation yatiri kuita vazoti pai makazoti chii. Inini I'm a musician anditika, ndinoimba gospel, ndinoimba song zerudo, ndinoimba any type traditional, ndinoimba pese panodiwa any genre ndinokwana. Handisi munhu andingati I'm a gospel singer, but ndiri mutendi zvangu, I'm a Christian as well. But ndiri muChristian zvokudaro handishori chivanhu, nekuti kuvanhu takabva ikoko, tiriko ndokwatakabva, kwaibva madzibaba edu. Remember pandakudza kuti kuMalawi kune zvinhu zvangu zvanga zvakasungwa, zvanga zvisina kumbosungwa nechinamato, zvanga zvakasungwa nekuti ndaidiwa kuti ndonotsika pakabva baba wangu. Tsoka yangu yaidiwa kuti zvimwe zvinhu zvezvinhu zviite sei, zvipatsanurwe mupenyu, zvivhurike mablessings anotoda mubereki. Nokuti isusu tikati chivanhu chiri wrong, for example ndokutaurira kuti ko baba wako namai wako vasinganamati, hausisina basa nawo here nokuti vanoita sechivanhu, hauchaenda here kunovaona nekuti vanoita sechivanhu. Inini what I know there is God. Mwari ndiye akatisika, ndiye akasika vabereki vangu, but vabereki vangu kufa kwavo vakaita ndivarasi, sekuru vangu kufa kwavo vakaita ndivarasi, asi handivanamati, ndinovada. Vakandipawo hope, vandipa hope, asi Satani auya achindipa hope, ndo vandipa hope. Ndikarota baba wangu, sekuru vangu vandipa hope, sechipo chakagara pandiri chekusona. Handiti ndakudza kuti chakabva pai, chiri muropa, chisi chekuchikoro, nekuti chekuchikoro unochiona, nechemuropa unochiona. Handiti manzwisisa. Saka ndo panga muchitaura kuti ndobhilivha chii. Ini ndinobhilivha muna Mwari, ndonamata muna Mwari. Chivanhu handambochirasa, asi handiite zvangu sitereki zvemashavi, aiwa, asi ndoziva kuti chivanhu chiriko. You understand? Handizi munhu wemashavi kuti mungandonenchiridza ngoma ndichita se aiwa, asi chivanhu handichirasi. Kana paine message dzabvawo kuchivanhu handidzirasi. Kotomboti mukarwarisisa kwamunotarisira kuti dai ndawana rubatsiro ndekupi first? Inini chandinoita ndikarwara, partner yangu inozviziva zvatinoita. Chinhu chatotanga kuita kupfugama mumba, tonamata Mwari atiitire zvakanaka. Partner yangu ininiwo futi munhu andasei, she's a spiritual person. Anogona kutondudza doctor nhasi imbomira zvekubuda. Chiruziva pane pamba ndikamboita nharo, ndakabuda, I think it was kuma 6. Akandi doctor itai taxify. Ini ndasina mari yakawanda, ndikati aiwa wada kuseva mari. You understand? Remember pandakudze pandikasangana nepartner yangu ndachiri kudhakwa mbora, akati aiwa musabude, ndikati ada kuseva mari. Kana ndaseva mari ndozomborowa 1 or 2 mangwana. You understand? Kuma 6, 7 ndofunga kuma 8
ndichidzoka pamba akangonditi ndambokuudzai nekuti ndakauya musoro wese wakazara mauswa apa pane maki yamuri kuona iyi nezino iri rakatyoka ndakati ndichidzika pazasi apo ndichiuya kumba nanhasi vanhu vakandirowa ngunzu handivazive ndakarowa ngunzu ndakarowa nesimbi because ndaitoita fight back because time yacho ndakatotakwawo saka ndaida kutopusha back kutorwa ndakatorwa navo vakazonditorera wallet but phone yangu havanonditorera vakandibvarira trouser vakandorova nesimba vakandorova nesimbi zino rakatyoka ndo kubva ipapo zvavanorota handivaignore ndinovanzwisisa saka tiri vanhu vanorespektana pazvinhu zvakaita seizvozvo saka ini nangu ame spiritual person ndo believer zvataurwa nedenga zvataurwa neany spiritual person nekuda kwenguva dzedu dzakuita dzichinguvaira ndizvozvo. Ndoda kudzoka pakuti panyaya yenyu yekusona. Yes. Mambotaura kwekutanga uko mukati ndinosona muZimbabwe ona mwaruda hakuna. Ndinopiga kana kuine vanhu vanoda kunditaya icho chendodzokorera futi handisonana nevanhu vari kuZimbabwe. Kujoburg kuno kuvanhu vanoziva kuti ndakatozopiwa zita iri randakudza ndonzi Dr. D randa kushandisa futi kumusic. Izita randakapiwa nemaSouth Africans mushure mebasa randinovaitira ndichangotsika muno muSouth Africa. I think after 2 years ndakatangopiwa zita rokunzi imimi you are not a tailor, you are not a what, you are a doctor. They call me Dokotela wezimbahla, udokotela wekutunga, ndo zita ravakandipa iroko. Tingati here imimi oronga ndibvunze kuti anonzi Hatiperi munomuziva? Anonzi Hatiperi ndinomuziva. Anonzo ndiye akapenga. Aiwa inini inyaya yangoti uyeyo ari kuzikana pamasocial media Hatiperi. Dr. Vashoma vanomuziva because nasiri munhu wemasocial media. But kutanga nawo ndoda kuti Hatiperi one day achataura ndakapedzwa negomo. Dr. D handii ndakudza ndonzi gomo. Gomo randipedza handiri manzwisisa. Anonzi Hatiperi one day achava achigwadama. Muchambondipa mapictures eproduct dzenyu. Okay. Pavideo iroriri ndigoturika futi. No problem. Ndichakupai mapictures maproducts ezvandakaita nezvatakaita nezvimwe zviripo pano nezvamuchazosenderawo mapictures then mozviturika. Asi zvandinovimbisa vanhu ndezvekuti aiwa operations dzaitwa kumashure. Pane vanhu vandiziva ndaigara kuBoxburg uko kune marriage yandaudza yakapwanyika. Maitikiro aita zvinhu ikokoko. Sinzi ndambokudza kuti zvakazobvadzurwa naMwari akazviparadza. Nevadzimu vakazviparadza. So ndane pane imwe level yedesigning yekuti very soon people are going to see my products are Dr. D pamedia nekuZimbabwe kwacho. Nedream rangu randambokudza kuti one day I need to design an elegant suit for our president. Ndichatozonoipresenta one day vanhu vachazodzoka paconversation yatiri kuita nayo inai kuti aiwa dokta vakambozvitaura nekuti zvandorota sezvandambokudza zvinoitika ende chishuwo changu chekumboenda kunodresawo president wedu kwete kuti vanotadza kupfeka aiwa nekuti hope dzaitondiudza vakagara apo shinzi enda unopfekedza murume uyo akagara apo. Ndikaona kuti nerimwe zuva ndochishuwo changu chandiri kuda. Yes. Alright. Saka ndadzoi mechitaura zvemusic stere. Yes baba. Pamusic iko zvino muri papi panyaya dzemusic? Pamusic izvozvo zviflegi yapamusoro yakukwidza manje. Handinoziva kuZimbabwe kana kuno kwakafa a prominent person kana kuti a respected person munyika flag inoiswa pahalf. Yapesa paflag yangu yanga iri pahalf because I was concentrating on fashion much not kumusic. Saka izvozvo izvi partner since ndasangana nepartner like I said I thank you so much because tane music yedu yakumanejwa Dr. D music ya under management yakupushwa zvinoenda mberi. You understand? Ini ndiri munhu anoimba zvokuti vanhu vakanzwa music yangu vachatanga kubvunza kuti wanga uri kupi murume iwewe. Ana Japreza vese vaya ana Oriano ana Chiu Master vaya very soon nana Baba Harare ndo vamwe vanhu vandoona kuZimbabwe vandobiga plus ndo vanhu saBaba Harare ndiye munhu ane energy yandoita sei yandoda nekedo akanonzana kaka culture love. Ini ndoda zvine energy. Music yangu nyange ukaenda paYouTube page rangu haisi music yakadhakwa, imusic ine energy
ma love songs acho aripo akaipa, ma gospel songs aripo like iri kutrenda izvo zviri kupisa nesununguro yaJehovha. Ukaenda pa YouTube pese ukati sununguro yaJehovha by Dr. D, like I said, Dr. yacho ina DR oti space oti DEE, Dr. D Music ndo YouTube page rangu. Ku TikTok unoona pakanzi Dr. D official. Ndo repeater zve ndo dzokorodza zvekare kuti unyatsonzwisisa. Dr. D yacho DR space DEE music. Ku TikTok Dr. D official. Unotowana. So far zvizva makatirongera. Izvozvi as I speak now, like story yangu yanda kutaurira kuti mostly it was on my journey. Nezvandinetsa muupenyu wangu. Of which ndakasunungurwa, Mwari akandiita zvakanaka. Ndakasunungurwa. Kuna vanhu vaMwari vandoda kutenda, vakapinda busy nekunamata, vakatisunungura. Wandisingakanganwe ndi Apostle Vusi Mpinga. Apostle Vusi Mpinga. He prayed for me, that man. Haana kundirasa. Even pandikambopindana nekudhakwa haana kundirasa. Vamwe vakaona munhu achidhakwa havadi kuziva kuti ari kudhakwa nei. Vanotanga kungoshora. Asi munhu waMwari akamira neni kusvika nhasi. You understand? Saka improvement yakaitika from my previous marriage kusvika nhasi. After ndaenda under stress management, ndadzoka nda back to normal. Takaita productions akawanda music. Pane videos sununguro yaJehovha video riri kupisa. Tine chishuwo song inonzi chishuwo, ndo song yandakanyora it is based on the story yandiri kutaurira panapa, inonzi chishuwo. Itoripo as a song, video racho nguva iri kuteera tichange makuriwana pa channel yangu. Pane masongs akaita kunge mune simba muropa raJesu, it's a video iripo. Pane masongs anonzi Africa Unite. Pane video redu riri kubuda very soon, so 30 January. Inonzi Kambo Kerudo. It's a love song. I think a lot of ladies, they would love the song. They are going to love the song so much because ndi baba ari kuimbira mai kana kuti mukomana ari kuimbira musikana. Very song, a different beat or one muZimbabwe. Ndiri kuya nemusic yakasiyana neiri kurwa nevafana ava vari muZimbabwe, vafana nababa Harare, vafana naMichael Mandela, vafana akakwandiri nokuti pamakore vafana plus pamusic pacho. Kana mukazopinda pachannel yangu muchatozoona kuti vafana. Muchatozobvunza kuti ko Dr. mamuri kukopesa apa. Pane masongs anonzi Masoja, pane masongs anonzi Dakota, akawanda, ana Jonah, ana Kumawere. It's loaded my YouTube page rangu. Osaka tati yes. Baba Harare, I love him so much. Mfano pa music ni pa makore. Vafana. Nani futi? Ana Chiu Master vafana vesa. Chiu Master pa music. Vafana vesa. Ndoda kana uda kuti vanhu vateereri nevatarisi. Kana muchiramba zvandiri kutaura izvi kuti vafana ava kuenda pa YouTube page rangu Dr. D Music. Ukanyatsoteerera music each and every song, handisi munhu anoimba jeni rimwe chete type same beat. Ndine mabeats ekuti muchashamisika kuti murume uyu anogona kuita traditional, anogona kuita zvine udzamu kwete zvekudzidzira. Ndipo pamuchaona kuti ana baba Harare vafana, ana Chiu Master vafana, vachange vakutouya vachitoombera, tichange takukweshana mashoulders nana Japreza. This I promise you. Ana likes of Ana Knox, vese vava. I am muchaona Dr. D, one of the giants vari kuya kuZimbabwe pa platform yemusic. You're one of the people pachapera gore rino iri mune maunzwa nezvaDoctor. Yes, it was guarantee kuti muve futi muri ready. Yes. Muve futi mune moyo wakasimba. Ndizvozvo. Kana mazopinda pa comment section. Apa tichasimba. Vachange vechitaura kuona kwavo. Ndizvozvo. Ndakuita senge ndava kujaha. Ndikuda kwenguva yedu yadi. Aiwa hapana chakaipa. Yati nguva iri. Ndizvozvo. But mukomati. Yes. Tisati tavhara. Ndevapi maartist emuZimbabwe munoti uyu go ngaendake korima uri kuita zvimwe zvinasiye music. You know, pa music ne izvozvo andinganyeba. Hakuna zvakadaro kumusic. Nekuti mukatarisa ivavo even imimi nevanojajwa nenyika kunzi havagoneka. Vanotorere mafans avo. Angave 2 mafans, ingave 1. Ukangona 1 munhu ada zvauri kuridza. Angave mukadzi wako, murume wako, muzukuru wako. Whatever best. You understand what I'm saying? So music industry hakuna munhu anonzi uyu ari kuita madhaka.
Nekuti mukatotasa pa YouTube pake kana kuti andore nema views. Anditi. Mafoni varipo vanotoisa pa ringing tones. Saka hakuna munhu anonzi uyayo ngaende kunorima hakuna zvakadaro. Kukurudziro yamunopa kumusic yekuZimbabwe. Kukurudziro yandopa kumusic yekuZimbabwe. Inini ndoda ngodai so, ndangoti nditaure chinhu ichi. Ndechekuti sezvandakatarisa sezvandakudza kuti inini ndiri chibaba chemusic. Vanozviziva ende vachazizivawo manje. Ndakastarta music yekuZimbabwe ndichitarisa kubva pa time yangu inini. Ndakatanga music zvekuma 90s, kuma 95 kokoko. Ndopa ndakatanga kuti ndidzidziswe music pachechi. Asi first recording yangu ndikati ndakaitanga 2008 kuChinoi. 2004. Saka ndakadzidza zvakawanda. Ndakaona mistakes andiwana vanhu. Mistakes ari kuitwa nemusic industry yekuZimbabwe. Sekuti Dr. D ndaenda kunorekodha kuna producer anonzi for example Chucks. Producer yanogona. Anoita mainstruments akanaka. Anditika. Inini ndakaburitsa song yangu kana kuti album rangu rakaproduced na Chucks. Mamwe vese maartist vakumhanyira kunani? Kuna Chucks. Why? Because Chucks ndiye producer Doctor. Saka ivo vada kuitawo saDoctor. Saka at the end of the day uchazoona kuti muZimbabwe music yedu mabhiti ari kuda kungofanana. You cannot tell zvaitwa kare zvezvo kuti baba Macheso vakaridza unonzwa kuti Macheso, Leonard Dembo, James Chimombe, mazuva zviko izvozvo. Unotozoona kuti munhu uri kufungira kuti ndiye wanzo instrument anenge asitori ndiye atori umwe munhu. Why? Because vese vanozara pana producer one. So basically vari kuteedzerana. Kana kuti mimi kana muchiridza gitari mukaridzira Macheso kana mukaridzira Japreza akapisa akaita mbiri akaita number 1 munhu vanhu vakutoda notsvaga akaridzira magitara Japreza vakunotora munhu iye vakumisa pasong vachifunga kuti maybe they are also going to be the best. Vasingazivi kuti music ine raki kana kuti ine time frame. Ndopa munoona kuti mumwe munhu anose inini ndokudza kuti ndakabvira kudhara ndichita music but it's only one time pandichazongotiwo boom Zimbabwe ndiziva. You understand what I'm saying? Haisi nyaya yekuti waridzirwa nanhenge kana kuti puridzwa nanhenge aiwa. Mukana unenge wangu uyo. Mwari kana nguva yako yakwana. Tsei yangu inini yakukwana, I believe so. I think makaona tichikuradzaiwo zvatiri kuda kuita nezviri muurongwa nepamaita so pa YouTube page rangu. Munotoona zvakarongeka. Alright, so nekuda kwenguva yedu. Muimbi wamunotarisira kana kuti wamune chishuwo chekuti daenda mufeature uyu naye ndeupi? Ndine shungu, ndine vaimbi vaviri. You understand? Handisi kuti ndo vanokunda Zimbabwe yese aiwa. Inyaya kuti I wish to share the stage now. Wekutanga like I said baba Harare. Vane energy yandoda. You understand what I'm saying? Ndodzidza zvakawanda pamurume wekuti kana kuita basa rakaita nemoyo. Is not a person ari kutsvaga mari. Munhu ari kuita basa, of course music industry kutsvaga mari. But we anoita ari kuziva zvaari kuita kana ari pabasa. Kuita kedo akamufana kangu akanonzi culture love. Kane power. Kane rudo, kane perseverance, ne persistence. Vanhu ndiri kudzidza zvakawanda. Handisi kuti hanzi vamwe vese havagona vanogona. Chiu master, munhu ane direction yandiri kuona kuti inenge ine musoro. Nokuti ndichimutarisa munhu ari cool. Munhu handisizoziva hangu kana ari mune zvinodhaka kana ndasei munhu ari right. Zvaanoimba zvinosvika pamwoyo wangu, zvinobata mwoyo wangu. I wish I could share kana to do my collab nevanhu vakaita saivavo. Yes. Alright. Aiwa, tinotenda. Maybe mungasiyo rimwe chete ndokupai a minute chairo ramungada kupa kumhuri yeZimbabwe risatafu. Mhuri yeZimbabwe nevese vari kudiaspora vari mujoza around me. Ndiri kuda kungokuudzai kuti Dr. D, DR space DEE music ndo YouTube ndo zita rangu pa music ndonzi Dr. D music. YouTube channel yedu inonzi Dr. D music. Just rush and check who is Dr. D. I promise you kubva nhasi month end of January tine video nyowari inonzi Kamboke Rudo. Pamberi papa tine song inonzi Chishuwo ine message yenyaya yandataura pano. Izvozvi as I speak with you kune video riri kupisa rinonzi Sununguro yaJehovha rakaimbwa naDr. D. Saka ndiri kupromisai ma5 pachapera gore. Dr. D is the one artist, is one of the artists achanga aripo pa top 10. Handitaura zvekuma top 100, taura zvepa top 10. I'm coming to Zimbabwe. I'm coming to give you zvandaibika kuno. I'm coming to share my stages. Ndinoziva kuti kune vanhu vanga vakatomirira Dr. Mukuyarini mombotionesawo.
Currently I'm writing a song inonzi Zimbabwe Zimbabwe. Inokurudzira vanhu vari kudiaspora kuti aiwa dzokai kumusha. Mukatadza kunogara asi dzokai kumusha. Mupe zvamuinazvo kune vanhu kunyika yeZimbabwe. Sezvandaita ini ndakudzokera kumusha kunopa music kuZimbabwe. Nekuno designer maartist ari kuZimbabwe. Ndakaona kuti ndo chimwe chinhu chavari kuleka. Kudesigner ndosaka Dr. vauya. Kuti ndiyo ndonovapfekedza zvinhu zvinodzamu. Saka maartist ese ari kuZimbabwe wese anoda kundibata anondibata. Dr. D to designera vanhu. Ibvai masiya number pa screen. Namba dzangu ndio dzinoti 073 900 5518 ndo dzokorera zvekare 073 900 5518. Vari kudiaspora muchida kuisa munesa +27 73 900 5518 Dr. D. Ndo dze business. Nevanoda kundibata zvekare for mabookings, ndoita mabookings, tinoperforma kuma birthday parties, kuma church conference, kuma club aya high profile. Even makata birthday renyu mune song yenyu yabuda kunyorora even for your wedding yatinoisa mazita, tinokwanisa kupinda mustudio nhasi song yenyu chobuda mangwana. Tinozviita izvozvo. Chibva mati de tichivharisa Saka ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nevari kudiaspora kuLondon kwese kuCanada. Ndoda kuti musare muchitisapota, musapota Dr. D, todawo masubscriber, musubscriber, mushare channel yedu Dr. D Music. Ndinokutendai. I love you all. Thank you so much. Takatotarisira kuti muchati paka vesi kamwe chete vambonzwa inzwi renyu vasati vaenda kuchannel. All right. Okay. Ndinokunzisa song iri kupisa inonzi Sunungura Jehovah. Exactly. Ndo video iri kupisa. Iroro riripo. Inoti madimoni ese amunona amuchazo aoni zvekare muchaona achiparara achaperera mugungwa dzvuku muchaona achiparara achaperera mutsime ropa nyararai muchaona sununguro yaJehovha nyararai muchaona sununguro yaJehovha. Thank you so much. Titende ende raiva zuva rakanaka kunge tichitaura nemi. Thank you so much. Mukomborerwe naMwari. Zvese zvamuri kushuvira zvinge zvichienderera mberi. Tinogamuchira. Tinokutendaiwo nesuwo. Same applies to you. Thank you so much. Thank you. Mhuri yeZimbabwe ndi Dr. D watanga tinawo kana kuti David Gomo. Tisati tavharisa chirongwa toda kuti tikutendei nekunge makateerera chirongwa chedu zuva ranhasi. Tinotenda chaizvo. Ndofunga muchaenda kuYouTube yavo mugozvinzwira. Hanzi inini ndinokunda maartist ese amanzwa vachitaura hanzi hakuna avagonerani neni. Saka mhanyai kuYouTube kumugonzo kuti Dr. D vanoimba musambo wakaita sei. Link ndo yanga iri pa zita reYouTube ndo ranga riri pa screen panguva yavanga vachitaura nditika. Saka once again zita ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise, ndechitenda zvakare behind the scene crew Lilian Makombe. Ngatisangane next week. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chinorongwa nemadowanizile mimone munondo wacho chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg network. Ana mai ndobva vanga vari paitesa musika ndobva vato ndizvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.